Advocate Fadzai Maire vadzoka zvekare kuti vakomana takambozvitaura kumasure titi ma-inventions anouya achinyepwa nevakomana ava aiwa ndienema anouya panapa achiburitsa nhau dzehumanoid dzakanga dzikaprezentwa paUZ achiuya achiti vakomana zvamuri kuona mamota vehicles ari kunzi vakomana agadzirwa nana Maxwell Chikumbutso aya zvinhu zvasizi zvavo ndezvemanyepo. Sana penda masvika mudanyirwa panapa totiba subscribe like on the bell icon. Maire anouya achiposta this tweet yako yakatwitter long back muna 2024 achiti good morning Nick Mangwana, why is Minister Honorable Machakaire claiming that Sophia, a humanoid robot developed in 2016 in Hong Kong by Hanson Robotics, is Zimbabwe's first humanoid robot? Why are they purporting to launch a 2016 invention already developed in another country and passing it off as their own? How can the future of AI in Zimbabwe be bright when you plagiarize so brazenly? We need new leaders. Anouya zvake aitaura nhau iyi obva auya achinyora pamusoro papost yakaita kumashure achiti I did. At the time it happened. Trust me, I would never miss out on such a go-bora of a post. We need new leaders. Ari achiti aiwa vakomana kana tiisa mapost tinenge tichiziva zvatiri tichiposta ratova rimwe gobhora ratikuona ri kusapota motokari dzamaiona aiwa yesterday state media aiwa ichipembera ichiti aiwa munyika yezimbabwe munoona nematalents but pasocial media titakuona kubutiswa achiti aiwa vakomana naMaxwell Chikumbutso that motor vehicle it was just imported straight away from China. Izvo zvikabuda futi madevelopments ekuti mukomana aiwa is a fraudster, mukomana atore maaccounts ake afana kutoarrestiwa now but he presided pamberi pemutungamiri wenyika. Toona vamwe vakomana vezimu aiva kuda vachitaura vachiti aiwa it was just a way yekuti mutungamiri wenyika abounce back aiwa in parliament kuti astope generally kuti vamobilize for the stop ye2030 vision. Chipotedza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi vapinda comment section pedu mutudze mafungiro enyu musana subscribe or like and turn on the bell icon.